Wati girego koni watu bata ngireni pani ko ufunda piwa uenda kumpiwa Inga muchita so imi Rini mwanangu alijaizi makudona anotani ya aina mate mwari baba ndikukumbira kuti pesha asawanike ari kutadza kugara bamba panapa tikamunzwa mura muri wa baba Denanade iwe amene kumakaita sini kona ndizvi kudai rese rakuzozoti mangwana muri kuenda kuharare munozvitiri pambari apa panoshamisei pambari apa haya manje chinzwa ndikuudzei mangwana muri kuenda mega handinoenda neni irori jamara ndaireva irori jamara ndaireva irori jamara ndaireva irori jamara ndaireva zvakaipa zvese ndini ndaita kusara kwako ndiani akapita zvamunondituma zvese ndinoita kubuda richidoka ndine dikita ratovira zvino nzara yandirikita ndibata chekudya nziri noruta tirevai mhaka ndakapara ndatirevai mhaka ndakaita irori jamara ndaireva irori jamara ndaireva irori jamara ndaireva irori jamara ndaireva Mama, asi mnachinja musiri kuona chamutsvaka. Hapana, zvisiri lazvino. Mukarutsvukira maziso mama kuti zvikwidza BP nenyaya dzakaba peshi dzekudhakwa chokwadi. Haungatikaba iye akandituka kunditukirira kundiwira inini ndine kumba rege ndiri kumba mwanangu akazoziva sei kundiuchirenditanga imasera sei Mama, ishita semune wafumira kubuda kuseniseni kutonyara mama. hapana kunyara kwaanoita nekuti inini ndakutenda kumusha ndiro kutaura baba wako zvakandita Mama, nyaya inoudzwa baba here. Sorry mama. Ndingakukumbira regere ora itondi yako baba kupesha. nditerere urebhero nasi kuti munoei Mama, unoguma izvozvo. no Mama. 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 uchiona zvakareso takaendesa nyaya yese police stations ese nekadhi ramakatipa rere tairi fotokopa takapa mafotos kwese takaenda kuzvikoro zvese takanoudza taingonobatsira nekuudza vana kuti kana vachinge vaona mwana akadai vanouya vachitipa ripoti saka sofa tiri kufamba nenyika zvese izvozvi so makatozoteerera panews uye kana pazbc muchainzwa nyaya ichitotaura kuti takatoendesa kuzbc kuitira kuti tikwanise kubatsirika panyaya iyi uye zvenyu kana paine zvamunenge muchifungawo nezvamunenge muchionawo munouya muchitibatsira tichibatsirana kuti mwana wechimuwane nekuti mwana ndewedu tese chokwadi nekuti hatitomborara nekutsvaga mwana itu tori panguva yakaoma chokwadi ofisi chokwadi asi ameno mungafungidzira kuti mwana wayo angawanikwa here ofisa because mwana anowanika it's a matter of time kuti zvakatinonokeya
asi pari zvino aiwa tatu kumafinishing mwana akutowanika izvozvo. Alright. Alright, maita basa. Tatenda zvakanyanya. Aiwa, tinotenda. Hello. Yes mwanangu, uri right here. Anzi chii futi? Patience akashaika. Hello. Hello. Patience mzukuru wangu. Kana kumurwara komana. Iswana kuruchichisana. Oh. Ndozvo ndiri kutaura kuti muende mama baba peshe vacho vasipoka hazviite. Alright mwana ndovambirira murume wako achingosvika ndobva ndaoneka mangwana ndokwira bhazi rokuseriseri ndoenda kumusha. Munowaonekawo mune zvakanaka mama. Aiwa ndotaura naye. Mufanira kuzwawo tsitsi mama mwoyo wokubereka chete. Iwe ndimwana wenyu shuku dzangu chete tuzotina yako ndaenda sei ndagumbuka kumkwashandina zvangu zvandinotaura ndinongoti baba peshe ndakuenda ndoenda. Iwo kuti nawo zvakanaka mwana. Niendise bhegi renyu musipe. Saka chione mapurisa acho nebaba peshe. Pakaipa pangotaura hapana zvaurikutaura. Kwatoipa. Saka hamana kana any information yavati vanayo? Hapana information apa. Ungoti tichatsvaga mwana chete. Manje pano patozoitika nyaya baba peshe. Kuvatumira kwese kwavakaita nezuro kwekwe muchivajodogoora mama wakagumbuka zvisingaiti izvozvo vatoti lava kudzokera hangu kumusha. Masoro. Zviri pasi kupa zvemwana. Mai hapana kuita zvakanaka. Pakaipa. Handichaziva kuti ndangosaisa zvese. Kana kumwana akafa kana kumwana achiri ari mupenyu handichaziva kungoita sei. Pane pandakura nepabhabha pandachigerwa. Mhino vamwe kuti handizaona munhu anenge iye kumagamuzi euko saka ndokwandoda kutozomboendewo. Hanzi ari pai? Hamena kuti handinati mota nditangoona mumwe mwana anenge iye angane murume wane mukadzi hameno. Anogona kutowanika kamwana. Aiwa mwana anowanikwa. Anowanikwa iye. Anowanika. Bino pamwana. Ndingana ndati ndongodzokera kumusha wako. Hello? Didi. Zvinoka ndi mwana. Ndingati mangwana ndodzokera kumusha. Mazuva ndati wandei. Vatatu tikabatsana kutsvaga mwana. Tiri pamwe chete. Ida ndoti mudhara wangu chaenda kutomuzisa wangu wofuti kumwe. Vanhu tiri pamwe chete totsvaga mwana. Chani kumune. Asi Didi wacho. Hello? Alright. Vanhu vacho vese kana ivo amai vangu vacho ama nilitini
amai vemudzimai vangu vada kutoendawo kumusha kwavada kundisiya ndega ndichitsvaga mwana wako. Hozi kana munhu uri padambudziko vanhu vese vanokutiza. Vakutoti vada kuenda kana uri padambudziko vanhu vanoti vanhu vangaone mari izvozvo vanhu vanokutiza. Alright, ndandoona ndiwe ikoko. Saka mai mufamba zvakanaka. Aiwa ndinoona mwana ndinoona nanda kuti chiti pamusha kangu kanga tiri. Aiwa ndinoona muzukuru wangu. Aiwa ndinoona. Zvinongoda kubatsirana. Chokwadi. Munoziva zvinongoitika masituations akadai pane zvakawanda zvinoitika sitofanaramba tingori pamwe chete. Mbona unafonera. Zvakanaka. Vamoyo madzoka futi muchatinetsa imi handimo kutaurira izvo munoda kumangarira mapurisa kuti munoda kumangarira kwakuru here munozoomunoshanda nevanhu vanotouya nemamudzi akasiyana-siyana I'm sorry zvakaitika but haisorochi nyandayana saka nhasi tobatsirana sei ndayane kesi yamemoyo amemoyo yaifamba murodika then umbosangana naiti watangwatisi mapurisa toharasa ane mazvavo ndobva vathreatina kuti vada kupisira mumba. Saka imi ndimi maimoyo here moyo kuno? Handisi maimoyo asi kuti maimoyo wacho manje vakanzi vakaripota variwoka vanopisirwa mumba nanaiti wacho. Iroro ndo basa redu iroro rokusunga vanhu vanopisirwa mumba. Endai munotora maimoyo muinawo panapa varipoti ndo vanokwanisa kuvhura docket. Vakaripota ari kupisira mumba. Iroro ndo basa redu rokusunga vanhu vanopisira vanhu mumba. Saka endai munotora maimoyo muinawo panapa ndo vakaharaswa ndo vanofanira kuripota kesi yavo vanofanira kuvhurisa docket. But manje ndikanoudza memoyo wacho vakauya anozopisirwa kamumba manje. Hakuna zvakadaro. Endai munovatora muinawo. Alright. Maida basi. Handiri. Alright. Tiadzoka. Right, munofamba zvakanaka. Okay. Come in. Tikasimba masiku amai. Tiyenda. Akufane kona ini masha. Ndada kuno Pastor Dan. Pastor Dan. Metwa misani. Ndonzi Mr. Usiku. Mr. Usiku. Pastor Dan. Munaona Mr. Usiku. Na Mr. Usiku. Tukazi ofisi yao. Mwake ziko siko kwa. Alright, it's okay. Okay, I'm at bus. It's Innocent Kalapuka. How are you? Yes, sir. How are you? Fine. You can take a seat. Thank you very much. Right. Hey, Magadi Innocent, Mr. Innocent Kalapuka. Matishanyiro nasi, tobatara nasi. Pauya ukana bakwele client atana. Akavalira andichitema. Saka ndauya ndakuziva kuti zvakamira sei. Nasi imandeka. I understand Mr. Teba wakasungwa musisitati. Yeah, sure. Saka ndati nema hours avagara muchitokisi. Ndachiti vabudika. Takavasunga neSaturday. Andiriga Sunday nasi Monday. Saka tinotanga kuverenga muzuva ranhasi kuti 1. Unotiti isusu 24 hours. Ndakafanira. Saka nditaura ma-hours afanirwa munhu kuti apfuurira. Saka inini client yangu ndandazondira panapa kuti abude kana pane zvamuri kugadzirisa nyingi munenge muchizomuchera muchizonomusunga
kusunga kana kukumba kana chinosangana kukoti chinosangana kukoti because ma-hours awanda. Chef, unoona seunge singavude. Okay, conservation timonyare conservation. Mr. Kalapuka, chamber tonight panapa, but we are still under investigations. And I'm sure by tomorrow, chinangata pizza naye anogona kubuda mangwana. Izvi hazvigoni. Inini kuda kuti client yangu ibude so that chiite maprocedures chaiwo imitemo. Mr. Kalapuka, ngandingopinda mufsitumbu unotaura tishongana nandireka. Zvichokwadi chio zvakuti titaure zviri muofisi. Constable, sarai mukita ngirini mwedaira sarai mukita zvokupita. Kupinda Mr. Kalapuka. Ya, svikai Mr. Kalapuka. Unomugwadzisa chete kaiwe. Zvakaoma chamwati tambura funge. Ndakakutaura zvana ndinora vedava. Ndo vanotipa utsinye. Uzotaura kuti ana mwana wedu vakaipa. Hera mwana wangu vanobata bata. Imwe ndazofamba ndazoenda kwakati. Varora vedu vanotipa utsinye. Auchema dzine murora ndakutaurira. Ndo vanotitanga varora. Ndichakudzisa zvichamubaya mumwoyo. Zvichasvika muvhu, zvichabaya apa kusvika muvhu. Iwe zvako hazvirwadzizvi, iye acharwadziwa zvaasingafa akakangamwa, anopinda nazvo muvhu achirwadziwa chete. Ndinombonza ani kwe? Nditeerere zvandiri kukutaurira kani. Zvikanzi mishonga kana yana zvizvo. Ndezvavanoita kudai. Hapana asingauzive mishonga ndakudza ndokudzidzisa ini. Iye angagone wake wokupusisa murume. Ini chakudzidzisa unomubaya pamwe. Unomubaya achabaya. Mutaridze munhu. Varora vavana kunaka. Vanotikanganisa varora pfungwa dzedu. Vanotibatisa zvinhu zvakaipa. Iwe ita utsinye wandiri kukutaura ndati ndokudzidzisa kani. Ndombonza ani koini? Ndombonza ani? Ndokudzidzisa iwe usacheme nikoini. Haunombonza kuda mai vanonai chisero. Ndichakubatisa iwe. Ndinyarira zvako. Aiwa nyarira zvako ufunge. Ndichakudzidzisa. Ndichakudzidzisa. Zvakaiti pombwa. Aiwe unomurwadzisa kaniwe. Ndichazvandiri kukutaurira ini. Andizive kakurwadzisa kwacho ndokudzidzisa ndakutaura ndokudzidzisa ini zvamumarwadzisa unomuita akandiita kune ndati ndinokudzidzisa kana wangobvuma iwewe chete iti ndokudzidzisa kandizadzidzaka zvakagosi ndinotasipana namu manje ucharwadziwa ukadarika ipapo pauri ipapo zvakaomadzidziswa muroora acharwadziwa kurwadziwa kusvika muruvu rwake mwana ari kuti shurudza kusvika mubondo zvaasingakanganwi uri kuzvinzwa mashoko ari nani pane marwadzisiro anoda kukudzidzisa acho aiwa unoziva kuti varoora vanotikanganisa ndo vanotiti takaipa asi ndo vanotidzidzisa kuti tiite mwoyo wakaipa varoora vanoda kudzidziswa varoora vanotiti tinoita zvakaipa tinobata zvakaipa asi ndo vanotidzidzisa kuti tiite zvakaipa aiwa usacheme kani ndichakudzidzisa ini ndichakudzidzisa usachema handei kwatiri kuendayo aiwa nyarara zvako nyarara zvako zvinorwadza ndikurarama kundiita vamwe vese here aiwa nyarara zvako zvakaoma varoora ava zvakaoma aiwa zvakaoma nyarara zvako Kami Ribu, mwana wangu pesa zako bivesha hapo kudara. Ndio mwana wangu. Pesa zako, pesa zakashaika hapo. Mwana akashaika. Ine mwana wangu. Anatoka kutora mwana wangu choro. Hizo mwana ashaika kuva Friday. Kusana Sunday mwana wangu afunde. Sabuda kuti mwana mtu ndio mwana mdara ni. Akapinda kwa mapolisi. Hakuona kana mapolisi ndakaenda man. Unaona tu pastor chisana basaris. Mwana wangu ari ndokana mwana chishaika ba. Takutono udza mai vacho. Musambo wopemba kaudza mai vacho nyayo iyi.
iwewe mudhara nei tichatsvaga mwana yedu kusvika tamuwana. Unondizwa? Ichokwadi. Ngozi makaudza amai vacho vanoita BP. Saka mwana iye aita sei? Awanika. Kene mudhara ndimbuza une mwana iyi. Handizviziva une mwana. Ane polisi mudhara. Ane polisi mudhara. Polisi mudhara. Ane polisi otsvaga mwana wangu. Polisi. Ndaro kutoka ane polisi izvozvo. Kutamba senda kupepuruta kunochiba sona muparidza lo. Mama, andinagona zvokuti katande kupolisi. Polisi tikwenda. Ndikuta ona nani wewe? Ane polisi. Unozvati munhu wangu. Ane polisi. Ndiri wapasta ini. Ane polisi. Nokufuza zvamunoona amai vacho havasakuma kumbombo kana anything kuti mwana yakashayika zvakataura. Ane polisi. Vari kutsvaga mwana wavo, vasi kuziva kuti ndiende naye. Saka ndaona muri munogona kutaura nawo zvakanaka. As long as uchingozva madirection semunhu akadzidza akuzanekasi aziva mukoma wangu ndiani zve night okay ndimirire ndikudzoka. Alright. Naiti ndiri kuda mwana wangu kani. Irori jamba ndaireva. Irori jamba ndaireva. Irori jamba ndaireva. Irori jamba ndaireva. Zvakaipa zvese ndini ndaita, kusara kwako ndiani akapita. Zvamuna ndituma zvese ndinoita, kubuda richidoka ndine dikita. Ratovira zvino nzara yandirikita, ndibata